vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa chatinoti Zim Funny Confessions. Tadzoka zvekare nawo mamwe mafunny confessions kana muine dzimwe nyaya dzekuti dzakamboitika, nyaya dzamakaita dzekuti kana mukafunga nezvadzo munobva manzwa muchizvinyarira. Please come to my inbox. Regedzai tibva tapinda mumafunny confessions. Zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nyaya yavo yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, izvi zvekuba ndakatongozvitanga apo pandainge ndichiri kuZim. So ndakati ndichiri kuchikoro mukoma, ende muoni zvenyu ndainge ndichitozvidzidzira zvangu pachikoro chainge chitori popo. Mukoma, zvandaita makuseni ndezvekudai so. Ndaiti kana ndapinda mukombi paya inini ndaibva ndameka sure kuti pandinogara pacho ndinomeka sure kuti ndinenge ndichisvitsa vamwe vanhu mari, zvekuti paya pazvinozonzi mari yashota neniwo ndinobva ndangoti yangu mari ndaisawo mari ipapo. Ndo kamuraramiro kacho ako kandainge ndichiita ndiri kuchikoro. Even pandainge ndiri kuZim ndaiti kana ndikapindawo mumashops munana TM ndaizotoba something, tumachokoleti tumasweets, ndichizonosvika kuno kuJoni mukoma ndakabva ndangojoina nawo nemashoplifters. Murume wandakatanga kugara naye ndiye akandidzidzisa izvozvo zvehushoplifting. Zvataiwanzokuita mukoma ndezvekuti taienda mumashops kudhara ndichatanga kusvika kuno vana Nivea nemamwe mafuta maroll on nemikaka iya inopiwa vana zvainge zvichingogara mumashelf, zvainge zvisingagare kumakaunta sezvavava kuita izvozvo. Saka zvataingoita ndezvekuti taingopinda mumashops then tinenge takapfeka mamwe mazi oversized tracksuit. Saka mazi tracksuit awa isusu zvataizomaita ndezvekuti mukati unenge uine zvekare rimwe tracksuit. Saka taitora tambo dzebhutsu dziya then tobva tazosunga kumakumbo oku, zvekuti mukunofamba muya waingoti kana ukatora maroll on maviri then kana ukatarisa ukaona kuti hapana munhu ari kukuona, unobva wazongodonhedzera rimwe roll on imomo mutracksuit, then roll on riya rinongonodonha robva razonogamwa netambo iya iyo yaunenge washandisa kuti unge uchisunga makumbo ako. Mukoma, zvakazoitika one day ndezvekuti takatorana inini murume wangu banguru nanatete, because iyi imhuri yemashoplifters mukoma, nanhasi zvinhu izvi vachiri kungozviita, even though hangu inini ndakazongorambana nemurume wangu, but nanhasi vachiri kungoita shoplifting izvozvo. Saka taingofamba as a family, takabva tazoenda mune imwe shop iyi yainge ichangobvawo mukuvhurwa, ende vanhu vemo nekudawo macustomers vainge vachiri necustomer care iya yekuti vaingokusiyai muchitenderera. Mukoma, takati tapinda muya apa ndakabva kumba ndichita kunge munhu ane nhumbu. Ndainge ndakaita zvekusungirira zvimadhende, apa ndakapfeka rimwe zidrezi zihombe. Saka ndakabva ndazotora majini angu maviri. Ndakati ndatora majini angu maviri ndokubva ndamapeta very fast, ndokubva ndamaisa pasi pehapwa apa, then ndokubva ndazotora rimwe jini ndikabva ndakumbira kuenda kuchanging room. Ndakabva ndapiwa chimwe chitegi ndokubva ndazoenda kuchanging room. Ndakati ndichinosvika kuchanging room kuya ndokubva ndatora majini aya ndikabva ndangomaisawo muchiuno omo, because ndainge ndakapfeka rimwe tracksuit iri ndo rainge rakabata zvekare madhende awo ainge achita kuti inini ndinge ndichita kunge munhu ane nhumbu. Saka ndainge ndakazvisunga zvekare pazasi pemadhende awa ndainge ndakazvisunga netambo zvekare yebhutsu. Saka ndakazoti ndawedzera mamwe madhende pamusoro pemadhende, then tambo iyaya yakabva yazotanga kuita loose zvishoma nezvishoma, ende ndakazozvinzwa kuti tambo iyi yava loose. Apo patainge tava kufamba zvino tanangana nasecurity tava kuda kunobuda door. Mukoma, ndakati ndichingonobuda door, security paakazocheuka ndo paakabva azoona kuti ndainge ndichidonhedza zvimadhende. Mimba yangu iyaya yainge ichikamuka, then security uya ndo paakabva azoti hey. Mukomana Ashe paakangonoti hey kuti ndinge ndichibatwa, ndakaona kuti panapa hazviiti. Zvandakaita mukomana Ashe ndezvekuti ndakangosimudzira zidrezi riya. Ndakati ndasimudzira zidrezi ndokubva
kanda zvimadhende zviya pasi, asi ndakangoramba ndakabata majini aya maviri because zvimadhende zvimwe ndainge ndisina basa nazvo because zvainge zviri zvekumabhero. Ndakarova imwe speed yekuti vanhu vose mukoma vainge vari mumall imomo vakashaya kana simba because vanhu vainge vachiseka kuti mukadzi uyo anga achiita kunge ari kukurirwa nemimba yake ndiye ava kukwanisa kumhanya kudai. Ndakamhanya mukoma ndakati nemukapaki ndokubva ndanohwanda mune imwe shop. Pane umwe mudhara so watainge tichishandidzana naye, ndakangonopinda mushopu make ndokubva ndahwanda. Pandakaona vanhu vachinditsvaga ndokubva ndazobuda nekuseri. Saka shop iyi waiti kana ukabuda nekuseri then waibva wazotopinda mune imwe street, tobva tatopinda mumotikari yedu. But mukoma ndinoti kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi ndinongoti ya ipapo panguva iyoyo ndakambonyengereka. Mhuri yose iyoyo mukoma vanhu vanongotoita zvekurarama neshoplifting kubva kumurume iye wandaigara naye, vanin'ina vake, madzikoma ake, hanzvadzi dzake, even mukwasha aitoitawo izvozvo zveshopu dambu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, kana uinewo confession yako yauinayo yekuti kana ukafunga nezvayo unonzwa uchizvinyarira, please come to my inbox. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndauyawo nefani confession yangu. Nyaya yangu ndiye kudai so, inini ndiri musikana akakura achirara neboys nekuti ndini ndega musikana pavakomana 4. Saka musikanzwa wacho wainge wakanyanya uye amai vedu nababa vedu vainge vakarambana. Takangosara tichingogara nababa chete. Saka baba vedu havana kuzoroora mushure mekunge amai vaenda. Vaingopota vachiunza vakadzi vakasiyana siyana pamba vachirara navo. Pamwe vaienda navo musango pasi pemuti wemuhacha vobva vanorara ipapo. Saka mukoma taizonovadongorera hedu inini nehanzvadzi dzangu mubedroom mavo. Ndainge ndakaboora kamwe kaburi kekuti tipote tichivadongorera kana vakauya nevakadzi vavo. Zvino one day vakaenda kusango, isusu taitoziva kuti kurikuendwa kunoitwa musikanzwa, kuti vaiti kana vakasatituma kumashops ivo vaibva vazoenda musango. Kana vatituma kumashops vanenge vachida kusara vachisasana nevakadzi vavo. So musi wacho iwoyo vakangobuda vachiti vari kuda kumbosvika kusango. Saka pavaibuda vachifamba vachinanaidzana nevanhu vavo, isusu taibva tamhanya tonokwira mumuti because taitoziva kuti muhacha iwoyo, pamuhacha ipapo ndo pavaipota vachisasana nevakadzi vavo avo vavainge vachidanana navo. Saka isusu taigara zvedu tatokwira mumuti. Asi musi uyu hanzvadzi yangu diki yakazodona. Apa payakadona vanhu vainge vari pakati pekuita bonde. Baba vangu vakangomuka nekukwidza trouser, ndipo patakabva tazoonekwa kuti tose tainge tirimo mumuti, kuti tinge tichinyepa kuti tainge tichitsvaka hacha. Zvaisaita because yainge isitombori nguva yadzo hacha. Kuti titi huni, bakwa rainge risingatokwanise kufema nehuni. Chemusi uyu handichikanganwi. Takarohwa seti chafa nababa, ende baba vakatotinyengerera vakabva vati endai munotenga Coca-Cola because Coca-Cola tainge tichiifarira, tainge tisingainwi every day. Takati taenda kunotenga Coca-Cola. Patakazodzoka vakabva vazotisiya tichipinda mukitchen. Vakangoti tingonopinda mukitchen paya patainge tatora makapu edu kuti tinge tichidira Coca-Cola riya. Mukomanashi baba ndokubva vakiya door. Baba vakatirova mukomanashi, takarohwa kuita sekunge tichafa. Then vakabva vazoti chicherai mvura vana vangu. Ndokubva tazochera mvura paya. Vakabva vati inini ndichazvinwira ndoga Coca-Cola yangu, imi muchanwa mvura. Takarwadziwa mukoma, ende vakati inwai mvura yose iyoyo kusvika yapera. Hakuna chinhu chinorwadza sekumanikidzwa kunwa mvura apa iwewe usina nyota. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu wekuita musikanzwa, wekutoziva kutoti baba pavanenge vaenda musango vanoenda negirlfriend yavo pamuhacha. Uya ivo vaibva vazomhanya vobva vazoenda vonokwira mumuti, vobva vatanga kudongorera zvavo baba vachiita musikanzwa yavo nemagirlfriends avo. Pakaipa kokuzoboora buri nhai vahanzvadzi muchida kudongorera. Zvakangoma hazvo vedu we.